Dumela bakulu Vinyame Tijan is here. Muri Zimbabwe ndadzoka nhasi ndine nyaya panapa ndiri kusangana nayo yekuti ma-MP akunza asati atambira mari dzawo kubva muna January kusvika nhasi pari zvino iko zvine zvitatova muna July. So panapa ari kusumuka mumwe MP ari kutaura kuti on a point of privilege, Madam Speaker, it is now mid-July and honorable members have not received their allowances for this current year, which is having an impact on their welfare. Ndo mashoko ari kutaurwa na honorable Mateo vakasimuka on a point of privilege vachitaura kuti hey anyway titirewo plan. You know nyaya inonetsa iri kuitika zvinhu zvemuparliament zvendakaongorora ndikaona inini ndeyekuti vanhu ava ma-MP vese vakasara vachienda kuparliament vaneka kushungurudzo kanenge achiita kuti varamwe like sezvinhu zvakaitika kuna vanhu vakaita sana honorable Fadzai Mahere vakazongoonekana vangosiya vakati problem yekuti tikatoenda kuparliament tinoda kuti discuss zvinhu zvine musoro zvinhu zvacho zvitoda kuti tidiscuss tiri kungoignorewa kuna kana ari kumboningana zviri kungokrashwa takasunga tode point of order tinombonzaiwa chimbomirai tiri kungokanganiswa zvisina kurongeka. Saka ndopakazoti ini kuti ndirambe ndichienda kuparliament yakadaro iyoyi yatooneka kuabusana karimo munhu because maitirwo ari kuitwa zvinhu handina kumafadza. Ndo saka makaona pepa yakabva asiya akati inini hangu handichakwanisi kunge ndichienda kuparliament iyoyo nekuda kuzvikonzero zvakawanda. Futi akazoti even leader wake paanga asiyana nebato racho recitizen culture change akataura kuti ndichakwanisi kuenda. But ma-MP vamwe SI achikuitika ndekuti ivo machances ekuti vacharamwo anenge ari high because imagine kubva January kusvika izvi so pakati paJuly vasina kupuwa ma-allowances avo. Zvinhu zvekuti vanogona kuita hasha because unenge wakuda munhu unodawo mari munhu wese pakurarama kwese kwaunogara kwaunobva kwaunoita sei. Hatingakwanisa kuvacompare ma-MPs aya nema-MP eZANU-PF because ma-MP eZANU-PF mari vanayo. Vanhu vakaita sana honorable Scott Sakupukanya kumabvuku ane mari yekuti anonototambirisa ma-MP acho ese ari muparliament salary every month, mari iyo anoiwana nayo. Saka ava manje ndo vanenge vapa nguva yakaoma manje kuti vanenge vachiti even vakada kutosimudza nyaya iyoyo muparliament vanotanga kuopposwa nema-MP eZANU-PF vachinzi aiwa imimi point yamuri kutaura kuti muri kuda mari hazvina basa, mari haina basa, tiripo panapa pakushandira nyika pakuti nyika iende kumberi. Of which ava vanenge vane ma-connections akawanda ende vanogona kunge futi vachitopuwa mari because pati yavo agara nemari, pati yavo ine mari yakatowanda kuti inogona kungovapa futi kana ichida vane mukana yakawanda wopuwa ma-loans everything ma-connections kuonawa munhu asvika paipa anenge ane mikana yakawanda. But these guys manje vari muhewu ravo manje rakatangira pakuti pakapera election paipa uyu Chamisa akataura akati guys ko tadii kuti tambozvisiya, ndo yanga iri advice yake kwavari kuti tadii kuti mungozvisiya zvekuparliament zvacho because aizamedza kuti vese pavachasiya havachabva itawo powering even kubva kuvanhu vakavavhotera because parliament ingazorana one political party. But nenyaya yekuda kutengesa mhene kuti nyaya yekuti vanenge vasingadi kunzwisisa izvozvo vakupedzwa 1-1 vakazongotanga kurikolewa 1-1 so vachibviswa imomo muparliament macho. Chasara iko zvino ndechekuti wesaramwa parinonzi by election potoitwa watoreplace parliament yacho ichangosara yaipa but zvinenge zvisina zvazvichabatsira because vanhu vacho havasina kubatana. But zvinhu izvo zviri kuitika zvokuti ma-MP asati abhadharo inini hangu ndakada kuitarisa nyaya iyi ndo nyaya yacho chacho yekunzi varamwe. Amene muri Zimbabwe munoiona sei nyaya iyi iri kunetsa ma-MP?